Rangu ndonzi Gift Jambaya aka Yetsuro. Yetsuro ndo zita redu rokubasa. Kana makatarisa pama outfits pedu pese pama shirts amushaye katsuro. Hatichawanza kuisa zita kuti Yetsuro nokuti tiri kusapota kuti tsuro ngadzive muZimbabwe yese. Munhu wese ave adye tsuro, especially Christmas yatave. Ndinoti vanhu timboenda padhuze ipapo paunokwanisa kuiwana tsuro wombodya. This is protein une mhando yepamusoro kune kukunda nyama dzose dzakati wandei. Pachirungu vanoiti this is white meat and it's got low cholesterol, very minimum fat, mafuta mashoma. Iye kuti ukanatsa kuifuraya pa Christmas apa ngatidye yetsuro akumana. Kuno kuti ave ku staple food pa St. Manox farm. Tinekonawo yedu inoyi famu racho rakati kurei chaizvo. Saka kuno ndokwataa kuitira. Ndofunga muri kungonzwa kuti kumashure kwedu kuri kukomerwa tiri kugadzira. Same time next year mugore rinotevera zvinhu zvinenge zvanatsa kuendeka. Pano ndopataa kubika tsuro chaizvo. Sokuti feed Zimbabwe, Africa ne the whole world kudya nyama yetsuro. Kwa Yetsuro togara tichibika tsuro. Pane atanawo anonzi Maseulender breed imbeu yatakabika. Aya maCalifornia itoiti mpinga breed. Aya mampinga breed anokura stereki. Umpinga wachoka ndo we size. These are yetsuro hombe. And turamba tichibika tsuro. Iri zita randakangofunga mumwe musi ndakatanga ndamboshevedza kune mumukono wacho uri nechepasera apa. Ndopa ndakazongoguma ndakuona kuti breed rakangoti siyanei nemamwe. Mandangoguma ndangoti mpinga breed. Tichiri pakuribika pamwe chete neSeulender. Nonga tikambofamba kuenda pane mamatangapo ndokwasa kurakidza maSeulender acho chaiwo ane vana. Kana tiri kutarisira pauremu hwetsuro, vanhu vanoti rashikei nokuti munhu anoti mazitsuro mahombe. Nyama chaiyo kutsuro inofanira kuita ma-kgs between 1.2 to 1.4. Yachekwa yagadzirwa yamupoto pakupinda mupoto. Tsuro inoti 6 kgs haisisiri nyama iyoyo, that's breeding stock. And tsuro iyoyo inenge tikupa 1.2 to 1.4 kgs inenge iri tsuro yaane not more than 12 marks. I mean 12 weeks. 12 weeks taane nyama yetsuro. Ichiri tender, very soft. Menditori muno St. Manox pa St. Manox farm pa next pangu apa pandakatobatana nayo fence itori St. Manox secondary school. St. Manox moyo wangu unosunukuka nokuti kana ma-workshop edu tichange tichiitira ipapo. Vana vacho vechikoro nditoshanda na-headmaster vacho Mr. Mandizvidza kuti tinatse kutanga maprogram etsuro tichidzidzisa nezvimwe zvikoro vachiuya kunoko. Kune vadiki varoda kutanga kupfuya tsuro, ndinoti izvi musazviregerere. Zvinhu zvokuti even uri pamba pako, whether uri pamba pako uri pamba pevabereki, unokwanisa kungozviita kumashure kwemba. Hatidi space yakanyanya kukura. Isu tingangotaura kuti takufamu hombe asi tsuro dzinongoda nzvimbo idiki. Tingangoti 12 meters by 12 meters unokwanisa kutotanga matanga etsuro and unotoita mukurumbira muraini mako. Kana watotanga tsuro idzi vemuraini mako anofanira kutanga kutodya tsuro. Nedzimwe nguva chimbopawo ari pa next door pako kuti chimbotesta nyama yetsuro, especially pa Christmas panapa. Tinoda pa kisimusi munhu wese ngaadye tsuro. Nyama yetsuro kuvanhu pa Christmas pano, yes. Seulender maSeulender edu ese akaita vana.
motarisa kuti ndombobudisa box handiti. How many cell lenders do you have? Unamvetesa vana vacho iyi mbeu yekuti inokura chimbi unobata nyama. Pa 12 weeks tinenge tatone nyama neseulenda maiona. 12 weeks tane nyama. Iyi ndeyedu muno muZimbabwe, Zim Seulenda. Kune cinnamon ayo. Cinnamon breed. This is an Angora breed. Mainly inochengeterwa vhudzi rayo, asi muno muZimbabwe tichiri nenguva kuti tinatso kuharvesta vhudzi rayo kuti tikwanise kunatsa kusvika kugadzira maproducts anoita semaheads, mabhegi evakadzi, majuzi.